zvimwe zvinhu zvachona unopera strong handini. Unotoshaya kutoti zvinochimbobva nekupi. Pane comment yandoda kukuratidzai ka. Imi monyorawo kuti munofungewo nezvecomment iyi. So right, pane munhu akomenta pamapost atakaita emusikana anonzi yePortia. So comment iyoyo kandapera strong, so ndabva ndazoiposta iripo papage pane vari kuonera paFacebook, iripo papage panapa ndiri. Also kune vari kuonera paYouTube ndaitaisa kuFacebook handiri. So guys, what do you think nemama comment? Munoziva kuti kana kune chinhu chinondifadza actually, nowadays ndikutora time yangu ndichinatsoverenga each and every comment. Ndogonazotadza kudi ndogonazotadza kupindura macomments ese, but ndiri kumaverenga. Macomments anondikomborera. Vari kuti oh, God bless you, yeah, thank you so much. Vari kuti ango keep it up nechiona. Kozotiwo vakaita sevava ndoda kukupai kuti muzombondiudzawo kuti what do you think about my comments akadai. Zviri kwere? I know vamwe wenyu matomirira. Comment yachona ndeiyi rapa. Zviverengerei mega. Wapedza kuverenga ka iwewe chiuya ku comment section. Dzokera futi comment section ndoda uverenga. Wapedza kuverenga ibva wanyorawo comment yako wotiudza kuti what do you think about this comment. Sasekuru vevanhu ndo zviri mumastreets, vana vehanzvadzi dzangu anditi the only zim uncle for now ndichiti it's much love and God bless.